Sis Mecky vabva vanyorerwa tsamba naTetemildred mushure menhau dzese dzaseculator pasocial media. Vabva vanzi anodiwa muzukuru. Ndanyora tsamba iyi ndichida kuziva kuti kwakadiko ikoko mhiri kwemakungwa. Nguva yarebaka usina kumbotirovera runhare. Munhu wandaichitaura naye guhwa rese repasi rino, ko kubva wati zii kudaro. Asi wakasvikoroorwa ikoko here? Vana vakasvika nezuro. Ichi chikuru ichi chakapasa zvokuti vasuwa amai vavo kana. Unombovafonerawo here? Zvakamira seiko? Tiri kunzwa kunzi ndiwe uri kudzidzisa chembere dzeEngland kutamba kongonya. Asi zvine kamari mukati here? Tiri kunzwa zvekuti iwe namazepe chishambwe makapumana chihure. Ko chiiko nhai mwana wehanzvadzi? Hanzi munyaya dzekupondwa kwamazepe urimo zvakare munyaya. Kwoti kureva naTete Masivanda TV hanzi waparadza England. Chaita kuti ndinyore tsamba iyi inyaya yekuda kuzviuraya yatakanzwa. Ko chii nhai muzukuru? Asi basa ranetsa. Watadza kuita zvemadhoti asi unosema here? Kisimusi tiri kutarisira zvekudya nembatya dzevana. Uyu mukuru ane tsoka yasekuru vako vanopfeka saizitofu. Ko iwo amai wauri kugara navo vari kukubatawo mushe here? Nguva yarebesa kana zvaramba dzoka vamwe vasati vaisa mbeu pasi. Kongonya imbomira mweya wanzvimbo wasimuka. Tiri kukunamatira kuno. Vana vadya bota risina shuga. Sekuru vako vabva vapinda. Bye bye vako tetemildred. Mutsamba umanyorwa zvakawanda kuti vana vari kutambura iwe uri kuEngland ikokoko. Ende nyaya yekunzi kwaizvoni maironga zvekuuraya mazepe inyaya inorwadza zvikuru kuti Sis Mecky makashandisiwa, asi pakupedzisira zvinozongobuda pachena iwe wapinda nabhizi nekuswerotamba. So mushure mekunge tsamba yanyorwa, Sis Mecky vabva vaita live iri short vachichema zvikuru vachiratidza kurwadziwa. Vagona kufonerawo shamwari dzavo dziri pedyo vachibva vavaudza kuti vatambura nekusukiswa ndiro nekuswera vachinwiswa doro, asi ivo chavakanyanyofambira chaicho ndechekuti vashande vagotorawo murume wavo uyo asina komenti yaamboisa so far.